ndakaberekwa mumhuri yandakaudzwa kuti tete vangu vairoya, vangu vasikati kuti mhuri yekwedu ibudirire. Ndakakura ndichivenga tete kwete nekuti vakatitadzira, but ndotsika yekumhuri kwedu kuti tete havasi right. Ndisina proof nanhasi tete handivafarire. Those are traditions. Kuda kuti une munhu wawakamaka kwete nekuti akakutadzira, but wakura uchingodzwa kunzi hasipo. Saka zvimwe zvitemo unotokwereteswa utadze wega. You need to have the truth and verify kuti is this true? Do you know there are times that even your enemy can be used by God to change your life? But you know, kuti makango kura mchimbodzwa, this one is the enemy to us. Kana katala chini msonda uzhinzwe. Ma traditions anobloka answer. Mukadzi weSamaria ingwa na Jesu akatomirirawo Mesaya, but ari kunyima Mesaya mvura. Ndiye ari kunyima aiwa vakanyimwa kudhara, iye ndiye ari kungoshandisa mutemo wacho. MuSamaria neMajudha adyidzani. So kumachechi zviriko, takaberekwa tiri mune mamwe machechi atakaudzwa kunzi Roma isi serious, mapostori haana mate, Seventh Day haisi serious, wachitawa West ndozvakakura ticho. Handina kubvunza Mwari, ingoudzwa ndichikura kuti wachitawa hiti. Handina kubvunza Mwari kuti Zioni iri sei, aiwa kwandaipinda ndokwavaitaura kuti Zioni haite. So iwayo ma traditions zvokuti Mwari vakashandisa munhu anopinda Zion to speak a revelation to my life, handibvumi. Even handinoti mwana Mwari azviite. Tradition. Jesu pane paanodza vadzidzi vake kuti kunamata kwenyu kutenda kwenyu kwasaita semaFarisi, hamungapinde denga. Why do you compare your disciples nevanhu vasiri serious pakunamata, vasiri correct? Yesu ari kuti even kurasika kwavo maigona kudzidza something very serious. Vakarasika kudaro vanonamata 3 times a day. Vari wrong kudaro Friday kakwana vari kukiya mashopu vachienda kumosque. Iwo unosiya mushandi ariko kwakavhura muKristu. Uchitoziva kuti Jesu andiri kunamata ndiye anopa upenyu tiri kuenda kudenga, but mushando wako hakuende kuchechi kuda profit. Kureva kuti tofanira kudzidza kuva serious kubva kumaMuslim. Vakafunga business inovhara shopi Friday. Imagine uri iwewe kuivharira Jesu nechiwewe. Avari kuvharira Muhammad. Muchitoziva kuti Muhammad haana kufira vanhu akafira ndi Jesu, but kwa Jesu kwati hamusi serious, hamuvhare. We need to learn from them. We need to learn. So the problem ndeyekuti munhu akangonzi enemy yako, you don't think you can learn anything from him. No wonder Mwari pavaishandisa Gideon vakatenda unonzwa chiroto chiri kutaurwa nemaMidhiana. Sometimes your enemies can be a mouthpiece of God to change your life. Make sure urarame matraditions, unorarama by revelation. Sandomakurira ndakaita Pedro chechi yakati vanamata vasi serious, chechi yakati vasi kudai. Ndakaudzwa zvemachechi straight. Saka so ndichinamata kudai so ndine machechi andisingafarire. Kwete nekuti vane zvavakandiita. Ndakaudzwa dzavaite haisi serious Zioni, hakutamba chaipo. Yedu ndo chaiyo. Asa tine mama beliefs ende Mwari wacho anopinda yedu ka. Asa ndamona munhu wekuti ukaita ukamudza kuti unonamata as long usingapinde yawo, anokuti usati wapona. Taura kana musawadha wonzi. Okubvunza kuti munopinda chingani. Iwe woti sande uzoti yataure pasaita. Wataura watopowa. Aish. We no longer talk about Jesus. We talk of days and traditions. It's fine. Hear me very well, people. So, family, my traditions edu anataka maka. Mukunamata tine chechi dzatisingade munyika wese. Tatozonzekana chiri chikwata ichi akana zvikadi upenyu haunaki. Kwete kuti ndo zvavari, ndo zvatakaudzwa. Even munhu atina kupa chance, amutomboda kutomupa nechance yacho futi. Because muri kushanda nehistory makatoudzwa kunzi havaite. Can I help a nation here? Traditions are so strong to a level that if God wants to use somebody, as long as you're wrong side, you never think God is in it. You never think so. Why? No, kuti wese ari ku wrong side. Unofungidzira kuti ari ku wrong side na Mwari, yet ari ku wrong side newe. Do you know kuti Mwari asi ku side kwevanhu? Vanhu ndo vanofanira kuenda ku side kwa Mwari. Mwari aite zvemachechi, machechi ndo anoita zvaMwari. People mauzvizive, Mwari hapinde yenyu. Anopinda imimi ndimi munopinda Salvation. Mwari hapinda Anglican kana Zayochi, anopinda vanhu.
saka ane mind yekuti uyu haapinde yedu saka haana kupindwa. That's wrong. No wonder vanhu vakaresista kushanda naPaul. He was from a wrong side, but Mwari wamudana for a purpose. We need to pray as a nation. Take a analyze so intellectual knowledge. It's why let's put this way. Nyika yakasiyana nekambani yakasiyana. Unochitadza muri yako nevana tu kufida utanga kujaja ari kumusoro ari kuraya nyika nenzara uri kuraya vana kaiwe. We go to be a leader. We need to pray for our leaders as well. Nokuti kana uchiona munhu achisungirwa maintenance kuchengeta wako kwete vamwe vako unati munhu ari dangerous baba newake chaiye anogonosiyana naye. Iyo munhu anosungirwa maintenance you try to figure mindset yake. Hurumende iri kutayo takutokusungai kuti mupe mwana wenyu chikafu, takutongokusungai tikarega kukusungai haadyi mfano. Mwana wako hasi wegovernment ndewako but unotoda police kuti adye. Just imagine how dangerous a man is. It's not easy to be a father. Kungowa murume zvinoita. To be a father is another dimension. That's why mukadzi weSamaria akanzi naJesu enda unoshedza murume wako akati andina. Waigona kupatsanura nokuti kumba kune munhu ariko. But anonzi murume wako pachirungu ndiye husband. Iye agona kuziva kuti kumba kune main husband asati yako. Why? Nokuti husband iri after entertainment, men iri after responsibility. Vazhinji mamena mahusband mashoma. Proof yekuti uri men tarisa mapfekedzera unomuita. Hauna basa neresponsibility. Rikangovira tioneiwo uya after ndatopedza. Watonzwa so wecheche varume kandeye madhara. Hear me very well, people. Answer yetarisirwa pakana yaifanirwa kuva iri in line newine. But Mary avhura an open door iri more dangerous. Iri toda vanhu kuti vave mature to accept. Do whatever he tells you to do. Kana akataura zvinenge zvisina musoro, as long as abva kumusoro ndo zvine musoro zvacho. Maonero edu haasiwo maonero aMwari. Panogumira munhu Mwari ndo anotangira. So our traditions are very dangerous. Nokuti by signs dai pane vanhu vanga vakafunda vaigona kuti ati mututechi onzi water onzi uyai kuno kulab yo verify nemamicroscope wotoudzwa kunzi muwater mune oxygen H2O hydrogen neoxygen hamuna wine. Muwine mune mavines akasvinwa ozodi. Saka kana ati mutute water hamuna zvamuri kutsvaga muwater. Mwari haakupe munhu ane zvauri kutsvaga maari. Anokupa munhu wekuti ukatsvaga iye anoisa zvauri kutsvaga maari. Maybe I'll go deeper unondinzwa. But let me repeat this one. Those who I read the statement. Okay. So kundowandira. Kana Bible richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Aite challenge nestatement iyoyo. Nokuti ndakatizirwa sanda namata kai. Saka akanaka akabva kuna Mwari tomuona kupi ndakatora ndega ndiri boys. That statement was dangerous to me. Kusvika ndakaita prayer ndichiti I need a revel Mwari ndibatsirewo pa statement iyi. Nokuti ndinogona kutomuramba izvo ndikatora akanaka anobva kwamuri. Wazviri pachena kuti haana kubva kwamuri ndakataga ndega ndizvo zvandakaona. Iro richiti akanaka anobva kuna Mwari. Then the Lord gave me this word. Panoti Mwari kana kuti God unogona kubvisa. Woisa panoti word. In the beginning was the word. The word was with God. And the word was God. Which means kana shoko richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Wawinaye iyeyo anoita futi pa statement iyo pakuti kudi when you pray iwe unonamata kuna Mwari wacho. Iye anoisa shoko rake maari. Nokuti iwewe wakava born again kuti Mwari akugamuchire. Saka wawinaye akaitwa born again agamuchirwa naMwari ndiye wacho. Statement iyo haifanira kunza divorce kana one revelation. Nokuti wawinaye akava neshoko raMwari atobva kuna Mwari. Nokuti kana achibva mushoko ari kutobva muna Mwari wacho.
Eve asati aenda kuna Adamu akatanga aonana naMwari, ndokuti Mwari ndiye vakamuunza kuna Adamu. Mwari chi? Mwari rudo. Kurati mukadzi akaenda kumurume nekuda kwerudo. Maybe zvoda mumusi. Eve akatanga aona Mwari asati aona Adamu. And advantage ya Adamu i1. Adamu haana kuroora mukadzi, haana kupfimba mukadzi kuti azova wake, but akapiwa wake, saka asina kupfimba. Mwana kundinzwa. Adamu paakapiwa mukadzi naMwari akatopiwa mukadzi wake. That's why iye pakutaura anoti bone of my bone, flesh of my flesh. Kuda kuti ndewangu abva kunoko. Haana kubva ikoko. It's bone of my bone, flesh of my flesh. Kuda kuti nyangu achitanga ari kubva uko vatabva panapo. Mwari vamupa mukadzi wake. Challenge yema marriages edu, tinotanga tapimba vakadzi kuti vazotida. Adamu akapiwa mukadzi anomuda, isu tinotozovapimba kuti vatide. Zonzwikerere. I don't know why I'm going this way. Maybe I need a day to teach on Adam the marriage. Church, just control that. Help me very well. Answer is not wine, it is sweet. Process utarwa na Jesu, it is tasteless. But ivanu chakaitika ndechikuti pavakaita obedience to the word, vakawana wine. No matter zvatana zvoimvura zvina taste, as long we fear the Lord. And the Bible says, kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvinini vakasiya zvakaipa zvavo, vakazvininipisa vakatsvaga chiso changu, ndichapodza nyika yavo. Kurati anosota nyika ndiMwari, anogadzira nyika ndiMwari. Ukatotrasta munhu kuti agadzire munhu anenge iwewe, asazoti munhu anenge iwewe. Rega ndikupe example. Kana uchichema kuti vanhu vanotorana mabasa, paukama hwavo tiusiya mabasa, vamanager ari kutora hama dzavo, iwewe iti pamanager tione kuti unosiya dzako here. Ndopachona kuti munhu anenge iwewe. Totoda munhu ari munhu kani. Vangotorana paukama kumabasa acho, isu takapasa tikushaya chance. Iwe chiitwa manager utore vatorwa tuone. Uende kumusha ku weekend unzoti madhara anoti kudii. Usiya pano wako 8 usingashandi kuchiwesho. Chitora vatorwa kuti ndikuita zviri pamurao. Iwewe manje. Unotoda Mwari. Iwe unenge inini? Unoda hama dzako. So if your trust is in men, it's dangerous. Because man is like you. Usa expect munhu kubehave sengirozi munhu. Even ngirozi made up. The devil was an angel. So if your trust is in men, I'm sorry, it's disappointment after disappointment. And my strategies are dangerous, are principle to skapa level. Yakuti zvinhu zvakaoma kudai soka na mabasa akawanikwa. Munoitwa interview. Ambota zvakaoma chingopinda yako mali wakuzesa, yo wakudrive marora. Ucharamba uri rova kusvika wako. Nokuti problem yeku Africa, can I talk about Africa? Ku Africa vanhu vanoda mabasa, but avazivi mabasa. Unotanga chi? Akusi kutsvaga basa. Kuva ne qualification yebasa uzoritsvaga. Vai problem yako ntanga nekutsvaga basa racho usina qualification. Uri murenji yeyo anonzi reserese, ara. I'll repeat. Danger yeku Africa ndeyekutsvaga mabasa tisina kutsvaka kuziva basa. We believe kuti poverty inofana kuti leader pajob. Yeti chinokuleader pajob qualification. Amene kana chitorwadziwa kumbero. Nokuti ukaita rekutsvaga usati wariita rinonzi reserese ari badari. And ndo rinonzi work hard kwete work hard. Work hard haina mari. Kunzi ari workshop ne ari office. Ari mu workshop anogona kunzi tea time na 10, ari mu office chero nguva. Nokuti I work hard. And kana ukona munhu paanoberekwa antanga abuda musoro asatatsika pasi. Mwari kuti kana afamba mfunga tiri kuda work hard panyika. My ideas, the mind rules the earth. Talk to these people. So panguva yese kutambudzika
Hauna basa rawakadzidza, waingomirira mabasa. You are dangerous. Sorry, it's more like an insult. Africa, it's more like an insult. David, usati wafesa Goliath, sharpen your skill. Why? Not your skill will become a testimony that will give you strength to stand against Goliath. So wakati David achiti ndiri kumakwai kunjimbo kokuti aombererwe maoko hakuna basa. Kurati munjimbo yekushaiwa basa. Wauraya zvingani, waita kadigiri kapi, wafundei, hapana, wakamirira kuti zvinake. You are dangerous. Sorry to tell you this, but this is the truth. Sometimes kubaya na makiseni kuri right. Osambona munhu akaenda kuchipatara achitakurwa achitadza kufamba so. Chiremba anoti mupei majekiseni kana 8. Gari kutorwadziwa panoziva kuti kurwadziwa kwakuda kurwadziwa futi. Kuti aite musha ada kurwadziwa stereki. Sangobaya na mbichana so. Shwa makoresa onga wakamirira basa. Unaita ripi? Hapana. Takamirira mabasa. Uneshua kana ndiwo uneshua. Salati kumakamba noti shwa wamana makatambura pinda yako man. Yo wa engineer. Yo wa director manga makamirira. I'm sorry. I don't know why I'm going this way. Hear me very well, people. Preaching is to empower people. Preaching is to empower people, to correct people, to strengthen people. That's preaching. Anyway, alright, I believe in miracles and prayer. If I pray for you today, waringakuwanire nyasha wanabasa. Chichakupa level of faith, a type of knowledge in you. Nokuti kana ndikakunamatira sei, achite kuti upinde mZBU. Oti ndipewe office akomana mfundisi wa declare, aupinde. Akuda nditaure kuti iva engineer kubva iko zvino. Wega unondibvisa roko kuti ana anchiboda uri serious mfundisi. Unoziva kuti mfundisi kwawa kunaro but pa engineering apa. Paida oinina. Munamato wenyu uri right but apaida kufundawo kwangu apa. I believe in miracles. But the truth is, we need knowledge on the ground. That's why we are not heavenly minded to be earthly useless. Namata kusikupusa, kusikutibakana. We are heavenly minded to dominate earth. We must acquire knowledge from both realms, earthly and spiritual. Nganga iri kupanda mshonga kutamba bora achigoisa achita mazimari. Inodi kungotamba iyo. Inoti zoti bora racho rinozodawo kuchesta nekuhedha. Manje kana ndakatobhenda zvakavharana. Iwe, the truth inopesera kupedzera. Paul ndo parikutsanya. Anointing wayo wakazora inoita. Beti yakatorwa pasingaite. Psalms 23. Wakazodza musoro wangu namafuta. Mukombe unofashuka. Tese tinoda overflow, tinoda increase. Kufashuka kwemukombe. But the secret is, he anoints my head. What is head? Knowledge. Wisdom. Izvo zvikuri kupisa wodhamabeze udeclare kuti Ishe ngaatengwe. Mwari waunonamata ndiye anonamatwa naanofuta odati atenge. Mwari anovakwenya ndikwapisa muziyei. Ko vanhu vachire iwe uneshuwe. Ko vanhu vacho nekuti waugaye. Unonamata stereki. We are not heavenly minded to be useless. No. So Jesu answer yake pakana. Ati tutai mvura muzvirongo mupe mukuru wemutambo. Mvura yaifanwa kututua muzvirongo yanga iri traditions. They were there for ceremonial purposes. But Jesu paanoti tutai mupe mukuru wemutambo anwe. Ari kuti my answers most of the times they mess up your traditions. Takaberekwa musociety nema traditions isusu. Ndakatokura ndichifunza kuti kuprofita ndekumaapostoli kai. Nasikazoti is the gift of the Holy Spirit. Ndati chipo chechurch yeapostoli. Chikandazoriverenga kuti aiwa muri kuangirikeni mongona toprofita. Na nhasi kuna anoti angirikeni haiprofite. Those are traditions tsano. Manje angirikeni haiprofite tichatonzvenga toenda kusoro. Muri kunzvenga muchinoitirwa zvinoitwa kwenyu. Kungoti kwenyu makabatwa netradition. Nokuti anoti in the last days I pour out my spirit upon sons and daughters. Anokuti upon apostle kana Zion kana Anglican. I will pour out my spirit upon sons and daughters and they will prophesy. Kuti muri kunotsvaga chinhu chinowanikwa kumareni kwenyu.
Why traditions have denied you access? Ndichinoparidza kudai une chechi dzaunogona kuramba ndikataura ndoendopinda. Why? Nokuti by tradition Methodist haiparidze, Anglican haiparidze, Zion haiparidze, mapostori wese. Wachitawo haimire ichirova inokutaimira pakona. Unotodza matraditions ariko. Zvokuona ndichirova so ndikandopinda kuwachitawo unoti anoenda kudaro so. Haidaro, those are traditions. But shoko rinoti kudii? Go ye therefore. Zayoja here. Believer. Go ye therefore and minister the word. Zvaiudzwani mabelievers kwete Zayoja ine FM. Iri bhuku ndere kingdom harisine machechi. Traditions have denied you access to the things of God. Katoda kunamatirwa tinotonzvenga kwedu toenda kune dzimwe dzinonamatira. Why? Nokuti wedi mufundisi akati atite zvemass prayer. Una uchinamatire pachako. Pana kamboinzwa tradition iyo. Let's put it in such a church. Then ngatisomuke tinamate twanza ipapo munhu wamwari atidaro. Yedu aidaro. Yetu tukadzoka mushoko kuGetsemani. Jesu akaparidza kanga 3 times kuma disciples ake. Iye aripo. Mukai munamate. Haana kuti dhara riripo. Zvakakavwa. You are under the anointing. Ngati munhu ngamukaro weprayer. Nokuti ukasaita prayer uchamhanya nyaya isiri yako. Ukatozvitarisa muGetsemani aida kubatwa ndiJesu. Akatiza ndiani? Ukasangoita prayer unomhanya mahara ndikutaurira. Vasiri kutsvagwa ndo vakatiza. Iye ari kutsvagwa ari ready to go to the cross. But Mark unomubata. James unomuona. Peter wese. Peter atize. Anotera kuti arambire mberi. Noona dziri musaidisa kunze. Mumwacho toesi. Imwe type inowanikwa kuchechi kuti airofe. Inonyanya kuzoramba zviri kuparidzwa. Kana pano ashote. Ungozoona kuti apasiripa. Izazisi. Ashote ndianotanga kuuya. Mweya wa Peter. My time is gone. We can raise our hands. I need to pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us, empowering us for the glory of your name. Mwari wenyasha, allow us to do whatever you tell us to do. As a nation, as a church, as fathers in our families, help us to do away with traditions and accept your revelation and your answer. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Amen. We meet again. You can also go on YouTube. This same was there. Facebook Live. We have been recording. We are live all over the world. We are live on Facebook all over the world. So you can just log in and you can get the same one. Or also in the internet, go on YouTube. God bless you and increase you. It's also good to give to the word of God. You give not because Pastor Alupisa sits. I'm not that